Makadi muri yeZimbabwe indonzi baba Mutongi. Right, ndine nawe yandinayo yandoda kutsanangura kati yandoda kureva pamusoro pa Prophet Passion Njava. Right, ndine nawe yandaona pakati pechiprofita chakaiswa nemuprofita waMwari zvinotendwa zvinowongwa naiye Mwari. Asi ndakadzoka ndotarisa munyika yegore dema seMutongi sekuti pasi rose nenyika yose nenzizi neAfrica yose zvigere mugore dema zvigere muimba yevatongi. Saka ndiri kureveka ndiri kutsanangurei. Ndaona murume anonzi Passion Njava achinga aita accident. Asi accident yake yaumba rufu. Asi kwaita accident yekutanga, yechipiri, yechina, yechishanu. Asi pakati peaccident dzese idzi yechinomwe yacho ndo yandaona ainda anovaka rufu rwarwadza vanhu. Asi ndaona achiinda kune accident achifira ipapo, haana kusumuka, haana kurarama. Asi mafiro aita mafiro mamwe chete akaita Ginimbi ndo mafire mamwe chete andaona aita Passion Njava. Asi panga paine chinangwa nenhoroondo yanga iripo ipapo. But paradza kuti panga paine vamwe vanhu vaenda kunomushevedza ndikona vaumba vagara pasi vaita semeeting. Asi chinhu chavanga vachitsvaga vangada kuti vaite sevanhu vanganoronge mabusiness, ndokuunganidza mari ndokuisa pachinhu chimwe chete. Passion Njava ndokubva atiza nemari yaye kana kuti akabva avavhara mari yaye, ndokusumuka ndokutsvaga futi mamwe mafriends ndokunoumba futi navo kuronga futi business navo mafriends aya. Aya mafriends aya ndokuona kuti uya achadzoka matiri ndokusvika pakuronga nzira yavo. Saka firo yakaita Ginimbi ndo firo yandaona ichita Passion Njava. Saka chandinetsa nguva yose zviri kunzi ngatimunamatirei pakati penyama pakati peropa rake, nekuti rufu rava pedyo naye, rufu rwakugara pakati pake. Handaiisa zuva kana date, asi batai chengetedzai zvandareva. Ndati accident dzake dzichabva pa number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7. Yechi 7 ndaona tamushaiwa tina kumuona. Saka mafira akaita Ginimbi ndo maonero andaita Passion Njava achienda kunotisiya pasi penyika. Saka kuseri kwenhau iyoyo kune mazuva ariko atinoumba kana kuti atinoita kuti nyika yevanhu iwane chikomborero, iwane chakanaka. Kunodzoka kune vamwe varume vane nhingo dzisisasasumuke zvachose. Izvi zvinokwanisa kuzvigadzira kuti nhingo dzevarume dzisumuke, dzishande basa. Nokuti musingashande basa mudzimba vana naamai vanobuda. Saka izvi tinoona kuzvigadzira. Piri, vane pavanochera kana pavanotsvagawo kurarama, ingava maini isasabude chinhu toona kuigadzira kuti ibude chinhu. Saka unotanga wabata baba Mutongi kuti baba Mutongi uyai mutigadzirire zvinhu zvedu zvifambe. Ndo zvakamirira gemenzi randakapfeka iri, zvicherwa zvepasi, zvese zviri papi, vatorwa kana kuti vaenda kupi, chero vatorwa nenjuzu togona kuita zvatinoita kuti vabude kana kuti vawanike. Chero vaenda musango kana akakwira gomo ripi akanyangarika arimo mugomo imomo, ndinogona kuita zvandoita kuti abude mugomo iroro, obuda oonekwa nevanhu vese. Saka zvese izvozvo tinogona kuzviita. Todzoka kune vamwe vari kuchema zvakanyanya, vandiri kunzwa kuti misodzi yavo yakazara mumatama zvakanyanya, ndiri kunzwa yowe. Pakati pana naamai apa. Kauchida kuti ugadzire mudzimai wako usingadi kuti umusunge bhozo mwati tochikati ana tezvara ndikazobatwa zvita zvakadeso, tinogona kumugadzira zvokuti anobuda urwa. Zvokuti akarara nomwe murume agona kuuya achibuda urwa, kana akarara nomwe murume agona kuuya achibuda mvura. Mvura iyi haisitope, inoramba ichibuda kusvika ataura chokwadi. Togadzira murume uya waarara naye zvokuti mudhasibhomu rake umu anonzwa tsono achibuditsa futi zvakare urwa kana mvura isingasitopi kana kuti isingamire. Izvi ndinogona kuzvigadzira. Iwewe kauda kuti ndinogona kuti ndikupuruvhei izvo zvandiri kutaura, ndinogona kutanga ndagadzira iwewe murume wosvika unorara nemukadzi wako, ndobva ndakupinginurai kuti uzvione kuti zvinhu zvandareva izvi kana zvinhu zvandakugadzira izvi zvaita. Vaya vada kuti vadzimirwe mhepo, hondo, vada kuitirwa mago back to sender. Kozoita vamwe vane hama dzakangofa zvisinganzwisisike. Ndaona ipapo kuti pane vanhu vazhinji vane shungu napo, vari kunetseka zvakanyanyisa napo ipapo. Ini ndinogona kushevedza akafa, tomugadzika mumbiya, tomuudza zvatiri kuda, iwewe hama yacho uripo. Tomutaura kuti enda unomukira vanhu ava. Kana kutoona kumugadzira zvokuti vanoita ruzha. Pamba ipapa panoita ruzha rwakanyanya ende rwakanyanyisa, kungotaura unoita noise, kuchema, kuita sei zvokuti munhu hawane rugare, anosvika pakutama musha
kwaenda futi ndizvozvo. Saka zvese zvinoona kuzvigadzira. Kana kugadzira munhu uya waurawa kuti abate pfuma asvika anobaya munhu amuuraya. Do go back to sender iyoyo tinozviita kuti mwanetswa nezvikwambo kusarorwa kusarora umwe munhu atogoni chekudza musikana kuti ndokuda zvese zvinogadzirwa kuti zviite zvakanaka. Imhepo yoyo umwe munhu anoputirwa pfungwa nyangwa akasvika pamusikana anoshawa kana izwi kana hwani chairo rokuti ati hesi ndokuda. Imhepo yoyo inoputira kozvita umwe musikana nyangwa ukageza kanyangwe ka 50 per day kuti uudzwe kuti ndokudawo mirawo ipapo zvinotonetsa kuti zvinezvi zviitike mauri. Kozita vamwe vanetseka nokubata pamiri. Inde nchida kuti iwewe nemudiwa wako munouya mese kuno. Mauya mese ndokugadzira imese moita mwana wenyu. Azvipedzeka na week nikapedza kugadzira zvinhu zvangu ipapo zvoita zvakanaka. Kodzoka vakabirwa nokugadzirira kuti zvinhu zvenyu zviuye. Kuita vamwe vaya vakabirwa nevamwe makavharana pamwe maida kuti akambani maida kuti zvinhu zvenyu mubva mavharana. Ngotsvaga mapictures kakashwa pictures uya nezita rake togara pasi toita zvinhu sezvinenge zvichidiwa. Ndini baba Mutongi ndo zvakamirira nguo yangu iyoyo kuita zvatete tichiita minana kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndatenda.